Ini ndoitwawo Esterry Antonio. Ndiro mudzimai waGilet Naison Chimbetu. Ndiro amai vaTryson Chimbetu. Muimbedu wanhasi. Makore ndine 53 ekuberekwa. Ini nyaya iri kufamba mazuva ano yanguda kuda kutekeshera nenyika. Ini ndinoti ndakatoshamusikawo kunzwa ndichitobvawo kumbari kumusika. Kunzwawo vanhu vachitaura kuti akamboona here nyaya iri mupepa. Saka ini ndangozvitora sepasina hazvina kumboya mupfungwa mangu nekuti hapana chandandichiziva pane nyaya inga ichitaurika. Saka ndakazongonzwawo mwana kundifonera akati mama mamboona here nyaya iri mupepa mwanasikana wangu iri kutaura kuti Tryson ari kunzi akakutukai, akataura kuti ipfambi uye muNoroya. Ndotoshamusikawo nenyaya iyoyo nekuti inini handina kumbobvira ndasangana nazvo pazuva rokutaurwa rakaitika nyaya iyi. Chandinoziva ini chandakaona chachiripo ndechekuti Tryson pane kunetsana kwaakaitawo sefamily nemunin'ina wake maererano nekustudio ikoko achitaura nawo motikari yake kuti motikari yangu seisiri kuuya nguva yareba ndo pavaingopikisana. Saka ndakatoshamusika nyaya yekunzi ndakatukwa ndotoishamusikawo ndakatoshamusika nanhasi handinatogutsikana kuti kosei nyaya iyi yakabvepi nokuti inini naTryson hatinombobvira takatukana hatinombobvira takanetsana pazuva iroro. Asi kuti munhu akanga achitonetsanawo nemunin'ina wake achida kuziva nawo motikari yake kuti pakumuri akati motikari iri kugadzirwa sei isiri kupera kasi wakashandisa mari yangu here. Ndo zvandingangoti ndinoziva panyaya iwe. Atizive munogara panopamba pamwe chete here naTryson kana kuti ari kugara kwababa mukuru kwatakamuona ari nezuro? Uko kwababa mukuru akatotorwawo nemukoma wake kuti amunyaradzewo panguva yakadai. Tryson munhu anga achigara kuGlen V7 kwaanoroja nekwanga achigara. Saka anouya semwana akuya kustudio sokuti kuseri kune studio ndo mawira anoita achidzokera kwaanogara. Pane vana 5 Tryson ari number 3. Pane musikana wokutanga Elizabeth, uya Bless asi vakarorwa, uya Tryson ndo number 3, uya Wilmo, uya Miriam. Ipo pakugarisana nevana venyu semhuri hakuna here mumwe wano munokangazhana naye kana kutadza kuwirirana saamai vane vana vangu? Ini vana vangu vese havachagari pano. Saka ndingati inini izvozvi handina kuona problem. Handina problem nevana nokuti vana vese vanongoita vachiuya zvozvi kana mukangotarisa ndimbori ndega nevana ndichingozviitira tondofamba uyawo pano mama odzokera uyawo odzokera. Tryson ndiye munhu wanga achitomboti garei naye padhuze nepadhuze sekuti anga achiuya kustudio achidzokera ouya kustudio achidzokera. naTryson tinowirirana nokuti Tryson paupenyu hwake hwebhendi chifamba munhu aiuya kwandiri achiuya achizondibvunza mama ndoita sei apa, mama ndine song yandarota ndibatsirei, zvaitomondionetsei nokuti ndiye ndisingadi nokuti ndakabvira kare ndichizviita nababa. Saka ndaizomubatsira kuti anogona kundibatirei song, mama aimbondimbirewo nepasi muchidai. Zvakafanana naizvozvi ane song yake yakafuma achiti mama ndarota song inotaura zveZimbabwe inoti nditende. Iyo song iyoyo akauya achimuka makuseni akati mama ndarota song ndibatsirei kuti ndiimbe. Saka paakatanga achiimba ini ndaitoti haina kurerekera here kumatongerwo enyika. Akati aiwa mama inini song iri kupa kuti ndidzidzise vana vegeneration yedu. Saka ndinofana kutoimba. Saka yakamboti torei mazuva asina kuimba kusvika akazoiburitsa. Saka ini ndinongoti naTryson handina dambudziko naye nokuti mwana anga achiti panoita maproblems anouya achindibvunza tichionesana kusei mabasa ake. Pandinenge ndiri right achiti apa mama muri right, pandiri wrong achitaura kuti aiwa mama hamuoni here kuti zvakamira sei. Zvichifanana nenguva yeCovid Tryson akandikumbira kuti mama honai nguva inoyi yakarema ndine vakomana vebhendi vanga vagara vachigara panopamba. Ini handina chandokwanisa kuvapa vakomana. Unokwanisawo here mama kunditakurirawo mutoro uyu wevakomana kuti vagare pano muchibika
tichinotsvaga-tsvagawo zvatinotsvagawo ndouya ndopai mobika ndakashayawo mama kana mutikwanisa mukwanisa kundibatsirawo kuti tichengete vakomana ava nekuti pari zvino havana vamwe vacho pekuti vanogara nekuti mari dzerendi dzinge dzisipo. Saka chinhu chatakaita pamwe chete kubva covid yekutanga inova yanga yakaomesesa zvakanyanya nekuti munhu wese akanga asina kugadzirira kunyanyanya kumamusicians vakanga vasina kugadzira nokuti vanhu vanenge vachingoti tinongoenda tichinoshanda todzoka mari yedu totoiwana vauya voita zvinhu zvavo. Saka zvinoti ini naTryson zvinhu zvatachita tichironga pamwe chete kusvika takapula covid yekutanga ikapera tikapinda zvakare necovid yechipiri. Chinova chinhu chatagara chingoita vakomana vebhendi vavo vangogara vachigara pano kubva baba vachitanga kusvika naizvozvi vari under Tryson. Ndingati baba vakashayika 2006. Mwanasikana wangu kutanga akanga achangopedza form 4 akanga apedza form 4 asati nende form 6. Mwachona akanga achiita futi form 6 Tryson achiita form 4. Saka ni ndai baba vakagara vandisiya ndichita zvekuenda kuSouth Africa munotengesa madhoiri nokuti baba varipo ndaingoenda kuSouth Africa ndichitengesa ndichidzoka ndaitovatengerawo mainstruments tine madrums andakatenga ndine maspeakers andakatenga baba vachiripo chinova chinhu chanandagara ndichiita. Saka baba vafa ini ndakangosimudzira nekuenda kuSouth Africa kunotengesa sezvisineiwo mwari vakangopindira mwanasikana wangu wekutanga akabva awana basa rimwe kambani riri muno muZimbabwe. Kwakatibatsira nekuti kukambani ikoko kwaive nemabenefits awo zvakatibatsira zvakachinja upenyu hwepanapa. Vakatomboti mama ini michiregai kuenda kuSouth Africa because basa randawana inini rakukwanisa kuti tikwanise kuchengeteka panapa, asi sekuti chinhu chandanga ndagara ndichiita chiri muropa ndinokwanisa kugara ndakaramba ndichiendera mberi ndichienda kuSouth Africa kusvikawo Tryson akazoti pakati peform 6 yake akangoti mama ini ndichakwanisa kuti ndiendere mberi nechikoro ini ndakuda kumira ndisimudzire zvemagitari. Ndio matangira akaita magitari ake. Saka zvakanonibatsirana nemusikana nokuti akanga achitoenda kubasa. Ini ndogore rakanga rakaoma zvinhu zvakanyanya munyika muno. Saka kubasa kwaishanda mwana wangu vaitopiwa mavoucher, magroceries. Saka zvinhu zvaibatsira kuti inini pandei ndisipo vaisara vachitobatsirikanawo. Tryson achienda kubhendi sezvo zvakambotanga zvakaoma hazvona asi vainouyawo nesomething vachibatsirana kusvika vakabatsirana kuti tikabatsirana kuti tisumudzire umo akanga ari asati apedza naMiriam. Anove Miriam ndiye Tryson ndiye akazonyanya kusumudzira Miriam nokuti ndiye akanga ati fambei pabasa remusic akanga akwanisa kuwana mari zvokuti mwanamusikana musikana mukuru akazenga aroorwa. Saka zviro takanga kuona zvemaproblems ekumba kwake. Tryson ndiye akazosara achisumudzira Miriam form 3 yaMiriam form 4 yaMiriam nawimo kuenda kwakaita kuchikoro zvese zvaitwa naTryson. Yakasvika nguva yekuti Tryson akati mama madii machigara pamba nokuti nini ndakukwanisa kuti ndiwane mari kuti ndikuchengetei. Ndakazombogara pamba asi kuti chinhu chirimo munyama yangu mubasa rangu ndaipota ndichidzokera chinotengesa 2 weeks dzangu ndichidzoka 2 weeks dzangu ndichidzoka tichibatsirana pamwe chete naTryson. Ndataura naTryson makuseni izvo zvari kumba kwabamukuru. Ndataura naye makuseni ndichida kunzwa kuti iyewo ari kuihandla sei situation iyi because inguva inorwadza kuti nyika yese ichinge yakakumomotera senyuchi vachitaura zvinhu zvavanotaura nekuda kwekuti vane vanzwa manzwiro avaitawo panyaya idzodzo. Ndachida kunzwawo kuti ari sei asi iye ataura neni zvakanaka akatoti mama ndiri right hamene imimi muri kunzwawo sei. Inini ndichitarisa nyaya iyi pandakatoinzwa ndakatoshamisika zvinongopinda mupfungwa mangu. Ndakangoitora senyaya isina basa sokuti ndaizoti hapana changa chaitika kwandiri naTryson. Saka hazvinombopinda musoro mangu. Chakaita kuti chizopinda zvakanyanya musoro mangu ndichinyatsofunga kuti saka nyaya iyi iri serious naini chekuti vanhu vandanga ndakusangana navo vashamwari murodhi mukufamba ndovakauya vachindibvunza kuti Mai Chimbetu ko nyaya yatiri kunzwa iyi. Ndo pandakazotanga kuti ndinyatsoda kudzamisisa kuti vanhu vari kuda kumboti kudini. Asi inini nemwoyo wangu nyaya haina kumbondibata nokuti
chinhu chandachiziva kuti hachina kuitika kwandiri ende chinhu chandakangotora kurerutsa nokuti ndakaziva kuti isusu sevanhu vari panguva yekuti vanhu vanoti chinhu chikaitika munyika chinokasira kumhanya ende zvizhinji zvacho zvisiri chokwadi. Saka ndomatorera ndakangozviita kuti inyaya kamhepo kari kupfuura kachangopfuura ndomatorera ndari kuzviita naipo zvino. Saka kwaari uko ari kuchengetwa nemukoma wake upi ari kunyaradzawo? Akatanga amboenda kuna kuGlen ari kufamba. Saka ndakazonzwa kuti aiwa Zulu azotaura kuti azotaura kuti ndonipai Tryson ndiende naye achitaura naKuGlen. Saka kwaari izvozvo ari kuna Zulu. Pane nyaya yataitaura inoramba ichingotenderedzwa nevanhu yatakakurukura naye nezuro yekuti Tryson anonzi anotora zvinodhaka zvinosanganisa namutoriro nezvimwe zvakasiyana siyana. Imi saamai munoti kudii? Inini kana achitora zvinodhaka ndisati ndakamuona, handisati ndakazviona nekuzviziva. Chandoziva ndechekuti vanhu vanonwa, vanoti kana vari mustudio mavo tofunga kune zvibhodhoro zvakawanda zviri kuseri vane vachinwa. Ende pane umwe munhu awo shamwari yavo ine bottle store ndiye aitombovaunzira ndo makasoeri kana kuti ndo zvandoziva zvinomwiwa nefodya dzavo dzavanenge vachiputa ikoko. Ndo zvinhu zvandoziva. Izvi zvemutoriro inyaya ndikutotanga kunzwa, handisati ndakasangana nazvo. Ndoda kuti kune mwanakomana wangu Tryson, nguva iyi inguva inorwadza yakudai wewe kuti uzvishingise ende hakusi kutanga kupindana nemasituations akadai Tryson. Ndofunga kubva uchitanga career yako yemusic wakasangana nemamwe madambudziko airwadza kupfuura ipapo. Waitouya uchitombochema kuti mama zvinhu hazvisi kundifambira zvakanaka kubasa uko. Pane nguva chaiyo wanoyauya uchitaura kuti mafanzi anogona kukudzinga kuti bva pastage apo hapana zvauri kuita. Saka amushuwa nguva iyoyo yairwadza kudarika nguva inoyi nokuti pawatove izvozvi Tryson watova pachinzvimbo chokuti wakatokunda kare. Saka ndoda kuti usazunguzika nekuda kwezvinhu zvinopfuura imhepo inongopfuura nokuti tiri munyika ine mhepo dzinongodarika. Samusician zvinhu zvaunofanira kutarisira futi kuti zvinoitika kwauri. Ndo kurudziro yandingangomupa.